Master Nick. Ghetto Rumble Entertainment presents Ndeze Kuno. Ndeze Kuno Zatanga. Down and relax and see the best out of Zimbabwe. Master Nick. Quackary. Come on. Oh yeah, she tells me, she loves me, she needs me, she cares for me. Negative. All you and you alone, to the things we do, so clever. I've never seen a woman like you, oh baby, love neighbor. You make me feel at home when you're in my arms. I could never be much better. I wanna keep her safe and sound. I wanna spend my whole life with you forever. Oh yeah, she tells me, she loves me, she needs me. Sadaruja. Yeah? Kusego. Oh, I live with German. I live. But German Panis Kiran German. Kadaro German sometimes I eat German. Que guajo! Ai, eu agarrei para pegar a água para nem que triple. Não vou não gar. Aí quando nós não podemos, sabe? Anu irana. Oh, banam you. Asa entregando mono. Bani. Don't worry. Não vou nem trazer isso aí, só vou dar. Negative. All you alone, to the things we do. I've never seen a woman like you. Oh baby, love neighbor. You make me feel at home when you're in my arms. I could never be much better. I wanna keep myself on song. I wanna spend my whole life
shandisa zvakare. Kompano. Masipaka German. Only do true Rasta, blessed. Yo. Yes, right. Ndakujingisa 2 minutes. Oh! Baby. Kuiwewe chi chaipa bafuthi. Muza. Nakuona zvangu. Wakandiona saka chi. Nakuona bati panakuona manje. Uzandikangonzo. Amino zvaita ropa rangu rese rakatanga kubaya pasi pezi. Unzo. Ndaipeya ubekuzi. Changwa chingomira kutaura uchitendera uchitendera. Tiranyaya yako ndikuita basa mukati mushango. Ndokudza ndokubvira nyaya yangu ropa rangu rese zvazo. Chiko dzakambotengera mutsoka nyaya mutsoka ndomunotauriro. Aiwa. Muza iyo. Nyari pandekuti. Ndosara ndakakuona hangu. Asi hazvinazvo basi. Changonodei kunoona hangu. Zvinangana problem. Bozi wewe ndabva natokugadzirira zvese. Miraona. Handiri kuchirwa chikoro. Atogara uri painternet. Handiri. Uchingogugula. Uchingondwatsurira. Handiwaisi. Handiri. Zvese uchingondiitira. Bozi wewe ka. Ende nzvimbo dzanendida kukuendesa. Panechida kukuendesa chete. Kanewo gono. Akwete kutofunga. Chitondida. Bozi nini. Ndokupromisa. Ndokoti yes ndikuona yes. Zvese. Sure. Ndokuitira. Chimboona, chimboona. Bataona. Ndisiya kuti pamoja. Akomana. Ndosokuona. Nokutumira kamfana kangaka. Tsorakani. Achimboenda umbono obegra cho ngwesemo. Chimboenda umbono group down. Nchakutsvagira kajago kokuti unoenda nako graft. Mwadaro Nduzuna. Iyo ndio iriboma. Kandokutsvagira kajago kokuti unoenda nako graft. Iwe unofana kuona kuti hapana chirukazi kuti kaba baby. Bosi baby ndikurida. Wazunza? Ndikurida big time. Ndara. Ndivhara. Nokuvhara ndikutsvagira chijago changu. Iwe unosora kudrive. Unodrive nena achingokutora nejago. Chindo graft. Mwadaro mune matombo. Yes, handwaisi. Asikatongoita. Andiri vambana. Aiwa, wasimbisa. Ndapota ngumba nani. Muone hapana mufesa mutambira business. Andotarisa. I think she's married. Ndomboita hangu chibata. Network. Alright, bomba na ndokulinga time. Iripo. Vanhu ndosati jairira. Wona hapesa hapo. Kuza Kuchishandisa. kushandisa. Aiwa madhira adaro atu. Abada chautengera mota. Ane mari kamutareka. Abari mukadaita zvekutamba unoniziva. Aiwa. Munyapakaipa seku. Kwenda. Iyo. Ko Dimba akazongouya kanile pasi chichiwaise. Akanonge. Maya ndemwe unokoziye ngwani chi. Aiwa, akanile pasi. Aiwa nepi. Sha yo HP aseku ukuziye ngwani. Hey. Ukuziye ngwani. Ukuziya hapana sha. Basi ndikushaya akaiwana kuti. Zvekuti awana kuona chimanje hapana sha. Ukoona kuti simbi yefa dzakabvebe angaitei. Mwana mudiki. Ukoona chimanje.
inini manje zokuti handikambotarisira kuti pane kwayakabva iza kunguri but kuona kuti manje ka ndikawana kuti pane zvikuitika chete ka ndoputitsa munhu waize barata waize sini haridzoke waize kana pane anything ndokutsigira timbotova tichaidza vanhu kana ari bamba kapa munhu simbi ka bozi gebura kutoteta kutombodaiso chichi WhatsApp hapana kuziengwa kuziya zvese manhamba hapana but achinyama usazobata mushe kasizienga satura simba yangu era sitira nero wasekura aramunya ndopamnogohwire savhunduka mwana eka achinyama bo waise sini saka iboyo chitakatitita waise wakamumva kuti simba yakabveperi zvokuti rabve kuona sini manje ka sini iroro manje inini kona kuti manje sister neyangu ka but kona kuti manje sini ka hapana uziya pamwe pamapiwa na Cecilia katopshata kati hapana unomboziengwa nokuti ndini kwawo chichiwaisa saka bo waise but kona kuti manje pepeka kari kasiketadi tabata dziredurere waise nguva ichiripo bozi kanonoka hapana Story boy. Kwafa vari kufika sister. Vachiripo pakona. Varipo? Correct. Saka ndokubata mafuta. Alright. Kawa. Plus my WhatsApp ko ma bundles ko. Alright, level. Ngandisi boom. Amana kondo zadakuita nere. Kuita bro, baby. Kuita bro, kana mbontono wako mana. Kana. Kana zvokuya. Rembe ratmarana ngoza makara. Wati? Kuigira. Anditi. Badi manje uzondirasisawo. Utadzomutsvagawo. Utadzomutsvagawo. Zvazo but unombowandirwa draft nanga kandipresa tichi kwanaenda mhanya anditi aiwa ishati rega timboona kuti toita sei nhasi nanga toyazokutora Okay, kutienda handiti yauni handi saka ninezi ndokubata smart ramwana wangeri smart guy. Nebakatorwa smart. Tikutokuzivai. Hapana hapa. Shanfa shigono kufurike. Samtirira zvakatira mkono nyarado Sister chitora zvakanaka kana kushandisa audishandise mudero wake Abwiditsa. Mapfeka sheti. Uya handiti nemadhiri futi tokutaurira. Yapera chi waibuditsa. Manje vakapusa manje miraone zvotogadzira sei. Mari yacho ambotapuwa. Hapana kana rand ambotapuwa pautofika. Hamwana makusaidira. iwe amene zvakavingiswa mpana amene zwana iwe unozoti chima dhana kapindwa nyaya zvichina gepra ina zvitobra chikufarira iwewe akutora kuti ndiri wake futi pane migwaro yenu iwe mudze gepra kuvhara nekuvhura rike amene gaichipera akawana
Master Nick. Yo, this is Princess Tashi representing Sim Dancehall to the fullest. Yo, Dancehall Murder. Outer Ghetto Rambo Records. Big up Master Nicky to the fullest. Tofefeterwa Tinewe Dosununguka Kana ndinewe Tofefeterwa Tinewe Donzo unakifa Nijifamba ndinewe Tofefeterwa Tinewe Dosununguka Kana ndinewe Tofefeterwa ndinokusuwa usipo Riduzi usipo zvandiremera Paunofamba baby ndichange ndiripo Paunoimba ndichange ndinewe Pakurwara nepakufarisa Chiomesei zvirwadzi ndichange ndinewe Tofefeterwa Tinewe Ndosununguka Todisha, ndoba hiyo. Shanda kupisha. Mara chenova kupi? Asha ndodi. Shamwari wanono kawandosa ungafuta nesofa. Shabara mtrying bazunguza makro tuma freeze nene wana. Freeze it. Sandodi. Iwe shamwari we. Tombo zvidezvo zvozvo. Okay. Listen ndaine mai ronzo ndasungwa ndasei. Shamwari. Asha. Kusunga kite seko yono wachimbetriko zvinhu zvino. Kiyo zvinhu zvidii kutatamburorana era ndambo zvibonga mari. Kazarorana. Zvinokuwa munhu kana arorwa ndiani. Asha. Shamwari ndechido kugezawo vopfeko hembe dzakanaka. Handichirumba kwenyu iri. Shamwari handiri kuti ndida kukaita kutonotonga chakashota pandiri. Sandodi, urikudi. Tsvaga basi Shamwari. Urikudi kudi ndorwana kupi mabasa kusina. Ina mabasa kupi ufota nawo vano. Moto kudazuna nadingo, mudazuni. Iyo Shamira achitira kufamba kachitora nemi. Shamira ndimeta. Kutandiwanzira na. Bakakara kasunda mari kwendiri mande wana kupi. Ndiwana kupi mari. Utotondichikidzira futi. Apa ndaona blazi yake ngane laptop kwaye ndiwangaona yo. Waona laptop. Iyo Shamwari ndineta mari ndineta madhiri. Apa ndiri musikana. Saka mari unedi kwendiri. Tona masini. Iyo ndofana ngozoti pane chinhu chandikatingirwa nemukomuna wangu sha. Asaka laptop yakabvipo. Iyo sha. Wanambo ndudzi nemadhiri laptop. Iyo Shamwari. Yakabva kwayakabva. Wakamborowa ere? Amira aura achida kurowa. Yakabva kupi laptop. Love yakunetsa. Iyo kona dzadzi yangu isingatombondibvunza kuti laptop yakabvepi wazondibvunza. Love yakunetsa iyi. Kana usingachada ndichadofu. Aindokuda hangu zvabatsva tikakwasikaina masina kada laptop chakati waya kwendiri chinokumbira mari anenge abva kupi. Zvafana kana usinyasiya mari yemuromba ukazondiona ndabika nyama kuti waiwana kupi. Ashabaya cha. But sorry, babe, man, just what is it? Mira, man, just. What you are about to rich? Sorry. Come on, end, man. Urimondi, Moziwewa unakeya, unochora mana wedu nombe. Moziwewa unakeya, urimondi, Moziwewa unakeya. Zuwa nezuwa, unogaro mshunguruza. Kore nekore, unogara uchimurova. Iwenda tunompeiko, meumweza kozi sunachi. Iwenda tunompeiko, urochigaro murova. Unochora mana wedu nompei, Moziwewa unakeya. Urimondi, Moziwewa unakeya. Unochora mana wedu nompei, Moziwewa unakeya.
uri mondi kozirewa unakeya amai na baba uchindo na kudai dauya pano ingakupoka na kunowanikwa direkerero nekuti kwavetsaziva ininjari unotama nawe unombei kozirewa unakeya uri mondi kozirewa unakeya unotorama nawe unombei Mboga spaka vile. Obira hii. Wakari. Bawana. Bene choba ndara vanondochinga vanai. Atila sisera kabanga dai. Yona ni mara. Esi kucheka ndarere. Jicho. Lepa zambero. Ajara ndio. Mapaya mna. Kwanza chini. Wasekurutisha neto lepers ja munoine vana winga mtiro warwadziwa imi njara wepo ama mbosi wabo mrangu mnombosi wabo mrangu ndopedza Lepers ubona thi lepers manje ka lepers asombo yiwana lepers leyangu ase HP leyangu bana yini ngizesindi that lepers fana nebumo ayere ndano shedzera wanda to badara ungashituida Mariana vanhu ngavatsvaga mabasa bozi ndezvekunezvi ngasi mabasa ari kunetsa sha mabasa ari kunetsa saka adondiwani bozi zvanoda kukuitira ikusurprise yashokora kuti zvakakuitira singaitwe bebiga unoshamisika iwe ushamisika neni wokufunga kuti vanhu kana kuona ufunga kuti asi wanjuzu nekunake unenge wawedzera waextra unzo unenge wamiles ahead my baby ese because you must be my angel unzo my angel one and only I'm a sassy now share it
Nini zinguribo? Ndakapondwa nematsotsi. Ndakufonera kuti unozongoitika itika. Zvacho zvakutobozi. Shamwari unoza utondorwadzisa zvaurambozvitaura zve. Zvawakatokuwara ne. Zvoti kune kwandatonorapwa ndichatombobuda mueriya gore rese ndichirapwa. Gore rese chitorapwa ambobuda ndikarambe ndagara munhu ndakadai zvinoita ndadzoka vanozomura. Pafion di Suma Kings, I feel it. C'est Silver Plata, HKD. You get around, but me see your master Nick. MAG Kalage, Nasha Yando Coupe. After love and independence, it's on the tira. Mashoko and the Panire, that Shag and the Shayaka Chino Chaka Fanira. I'll in the fire. Kana was a popandiri Mukatin Quarera. I'm the owner day. I'm gonna I'm my fana yeni, don't I could tend the walker. No mukana wanna be one. Something I go papanda kaku one. I'm from one of the Kutikana and some of the Kakukanya Shama go over Chengetana. I'm one thing give a chitika uri mama. Teaching Yatoda Nana in the Apana. Munga one thing at the Usipani Nakupana. Neru go neru do one is a Kamisana. That's how I know the pay. All of the bonuses are on the Tira. Mashoko and the Pani. That's how I can Chimachino just a fire. In the fire, Kana was it the funding in the captain in the fire. Maybe walk on a conga, my conflicts, I got this compaka, and Danga, and go and teach Chaka, Chimbo, do the Asiwanga walk and wonder. Baby, never ask an hour if Fareli, Teripanguva Yaka woman on the understander. What candidates on the Zina can send the love and we as a power, the window is surrender. Mashoko and the Pani, that's how I'm gonna say I'm gonna Chino Jackafanira. I'm in the fire. Now it's a Popani, Mukatin in the Quarera. I've climbed every mountain, I've searched down your long, baby, followed every byway and every path the put of my sea. Climbed every mountain, fought every stream, followed every rainbow till I found my dream, my queen. That's how I know the pain. After I found the bonus, it's a show on the Tira. Mashoko and the Pani, that's how I can Chino Jackafanira. I'm divided. Kana was it Popandi Mukatin in the Quarera. They were the one day, I'm in fana weni, doda kutenda uka. No mukana wanna be one as a matenga kumba panda kakuana. I'm from one of the Gutikana and some Bovana Kakukanya, Chikamagova Chengetana. Vanamangu vanenge vachiti kwa huri mama. Teaching ya soda nana ende apana. Mumwe waninga delisipo unakukwana. Baby, that's how you know go pay, baby. That's how you know go pay. MAG Kalage, Fian the Suma Kings, Babata Wananyasha, Silver Plata Jati Bata, HKD, they got Master Nick. You're right, man. See you that. It's a fight, we can't fight still, we love this girl, you know? Yeah. Master Nick,
We send them to hell. With them, we say, we are now easy so hard to Nishona hangu kunetsora. Ndimobasa acho atotoita panapa. Adzitika. Zvinozvomusira musipo zvotariswa nanisvo. Apa panda ngotindira pane member yangachida unoona kai. Zvake yango yekurima kai. Aiwa ndizvozvo shuwa mai manje inoturika mvura iyi. Patatosangana kuleza apo apo. Ndavasiya kubhawo. Ndatoziva kuti muri meza vana vachataura. Vanoda zvemafaro. Oh. Vanoda zvemafaro inongonditi 2 minutes kana kuti hapa mwe 2 minutes. Angosvika ndikangogara kwa. Kana pana towaona unondodza kuti mauya mese. Aiwa. Vamene nopia finish utorale. Une mauya. Aiwa ndizwa na. Sura das. Andi chunga size. Aiwa kondo ya. Kombaji. Kaboshwa kumbe. Akumba anja akumba kuno ya kuno. Ani wati yakamtetera amzati ka. Aiwa bada ndufa nazo. Mbapite wanoroya. Kweli pasera hapo. Bomba na kana wana bebika undigirega. Zamekala sisana mwa pia dara. Sasa manguna bana ba. Mai baba. Ndinisiso basa. Ndinimkomano basa wacho. Saka ndigendi kutorere ndairi wacho. Oh, haungatete zvako shuwa. Right. Saka dziromere. Aiwa. Ngatosha ukweli. Hai, nditotocha sisingaite. Wapo ningochitira kuti vanhu vasaningikire. Vanoba. Taurai pasi. Uipa mazero kutanaba. Zvozikure dzikubata zvapa. Zvinobatika. Asi kakutozitaura kakudina kunezenyura kutika. polio chauri ya mombe singaite polio yako kuti kumombe amewe unonza mombe zese tenda kuti mamuzieka dzafa munga kusisina mombe Mtaenda kusina. Watoto mama wangu. Watoto komaje. Sasa tu ngombe zile tigina na heli wewe. Basa na tu. Sasa sasa musa kafa na mbozi sisi kafa. Ana gunai ngata wala tig. Hapa la suga. Gunai hapo. Mawali ndara, mawali. Shinui. Ambana mdao matunga magaranta kila bebizo zimene kapeka kutakwa maitoto. Metphone. Dibasa na matende kwenye phone. Ndio maana pera kutakwa so. Na phone. Wala nanipe namba. Baba namba phone 014. Lens. 014. Lens. Ayo nakwana zimepesa emeka. Mani ya sawa. Mbana uja kwa. Ayo atatipa ngwana uselo ngava kwakadziziwa katongoti munozongota. Ayo pesa wapese 014. 014. Umesopera na 2 batose upesa 048. Aba mauzo ndiba namba zipa. Ayo 048. Kuna magezi, kuna magezi. Nilipole pala ngera mtu ana. Ayo wasana pana 0 na 7 kumabeko soko yakudeni yoko. Tayari baba kama zatodera so
mali zvinotsvaga late kamukatapera so try anipedza Belinda ndiko kabhedhi katsvaga za Belinda ize Belinda Belinda Yeah. fona idzo za Belinda dziripo bara kuti hatiura netumwa wava tikabara Belinda tamushita ani andigona kugara ndisina hanwari kubva kudhara kuti mana biru zvadopaaa kwani zvavarenda chikoro tokuziva apa manditiza kunditiza tatozonzwana nashupi kuti anzi vasara hanzi 2 minutes iwo nditi 2 minutes neti vamwe vanhu vakokumusha kuzokuona kana wagarisa usina kusvika panapa handizika akawandisa saka unofana kuona vese ukasvika pauna pakasvika pauna iwe nga wanogara wangotondisiwangwa diki tokusiwa singatomboita nai ndinotokutyira singatomboiti what's nini wanditi 2 minutes shupi ukamuti 2 minutes zvinototozona ona iyo zvinonguwa padzavo sambondityira apa ine ndakatendeka ndakati twi kunge mutsetse uya unonyorerwa mubhuku uyo wamboona unoita mutsetse ndo zvandiri ndongomira chinhu chimwe tangisa driver ambulance afambira murwere watanga kanyambo dzako sotinagodi Kabana yaenda. Abuda. Bana ane tsuku. Bana masana. Asa batara fofo mama kosi. Batara fofo. Batara myo wezo no. Abuda. Abuda na retri. Tu jamaa wa hiyo. Yana timba. Ko. Wacha kubisa hiyo tete. Iwe. Katika mambo ya tama kizeti yake. Usafia. Iwe. Atiza unahu. Simba mko. Simba.
Aiwa. Tombona chitongopedza chisvondo chese tiri kuno zvekumusha. Baby, Sandinoshiba cha. Nzokushiba nimbozvinei. Zvekuchera. Zvanga ndiudzwa na Slim apa. Aiwa kana. Zvitanobika. Adzanofudza mombe. Hanzi ndiye mukadzi pano. Saini zvinhu vanozvidei. Zvokumadzana moto jera stove. Unless unototengera kana stove. aiwa zvinetsi mazuva masola yachitomogadzisa masola panapa nogona kudhonzera pambu tongodhirina chibhohwo chedu pano zvese kana sazitengi redu pano chichi pa1 week iyoyi tozozvita next time ukatiti ndikotombofambawo kana chinombosvika chinobatawo maoko kumara nekona nhinguko kuna mbudzi uko zvokuti unoenda uko kwana nhingwa inongosvita kana mangwana chete ini usura mangwana nda kutodzokere unyanya kujara kuona zvemaafrican movie nezvimatsindo zvinokukanganisa kuti African movie no but apo una be missing conscious chichichi that music we don't like that inganati unomushana yangu kamake ndokadai zvedu takakomborerwa saka izvozvizvi izvozvizvo chifara nevanhu kumwe kunongo iwe iri kunaka handiwaramba madrink plus remember waiti zvona kudi kunwa mvura yekumusha osanda kuvigira kaiwe kuvedza ndokuda sure wose yangu uchindidaka dai unotsondisiya panapa tozoenda kana tese kana kubhawa kacho azvo tangoburuka nobva ungondisiya hino kuti wasvamisa sei kana kuti ungositoona wamwoko unomusha amuzvinachida kutyira even ngati utaone ita kutyira kuti uri kubasa here kana kuti amheno kwauri shanje dzenyu dzasikana idzi ndingatidzisii kuti ashanje pamwe unozondityora-tyora unoita kundityora-tyora udyu wangu nokuti dyu watanga manje zvakaoma Aone magazi akachaone Madafrika hivi. Shiwa akatoka akachaone. Wana trade wale sasa hanzi kuga yete mshito mwaduru pa yao. Ane nzara ne nyota. Abakutera no kure yete ngo ne nyota. Aba paje tafuti bosi no. Aba vile pepe. Abasara bomwa sia wamwe. Zvanisa na acha kwatete. Ukiona kusema mchimo. Anje ndomirira nandi kumirire inini. Yatomborove tomboshura. Asi ndiwe weka. Atinowacha misa mwana wangu so misi. Ndikene kumona every morning. Wandini manje. Saka kuti mzee ndiye ari kubika. Ndiye ari kubika sha. Ndiata aye atotanzara unobika ndina isana ngoti ageno musiyano. Wadi kumbikirawo kana naye mana zvauriwe nhaka yake. Zvepamoto aitana. Zvepamoto. Chazoona mangwana achirimbondidzidza kuti moto wacho unomboitwa sei. Unopepe una kana magetsi aenda kutauni pepe. Andokwanitengera gasi. Saka chera kushandisa gasi ndedayisi. Itaitakura manje. Oh. Aiwa, it's okay baby. Zaya tofana dai. Dzakabva afara. Ndototi mari kutaura na Didi kana wauye kuti chimboenda newo bosika like kumugada. Kuti chiubachura in the next chi. Saka tofana kuti titora pasi nayo. Ari kuchichi bo. Saka ndiona manje tikazomutakura anozoona nezvezvifuwo zvitia. Tutaka chikomana chemasi. Zvozosara panapa. That's
That's why I love you. You was to know to longer chef child. Bandit. Apana mbuzi yomwoni suwaga. Awe mboita sisizwa ngochi. Atakuchuwaka. So we told him desire to fire. Yeah, so Sunday mbona. Akulu kumshanda ntufambe basi. Sister. Yakulo. Sister. Postera ngogarutsa nani? Kochi. Bibi mpambande ninge ngoti kutaza ukuziwa. Oh. Saka wandimisire manja. Ndimisire. Sadaro samanye kana. Ndichore marani. Hayi wait state. Muchazotuka mwarimi. Hapana. Notuka mwarimi mchitisia komana ninge zizo wanshwere. Wanshwere. Bozi ninoona kutokumisa ndikuita. Kutokuda shamala usaba. Kutokuda singaiti. Kutokuda. Just Ndezvimwe zvauri kutaura izvi. I love you. Serious? Okay, no. Serious? Yes. Wonderful. I order. Then I was really nice. Was that in them? They love manufacturer. Don't want to come papa near it. Jindos of distributor. One knows one of my salary. I see. Watch your piece of party. Okay, so let's have a white and lucky. Sure. Can you have to wait a lot? How ripple? How ripple? Yeah, I don't know that. I occurred one in to that. Can I know? And did it? You have to want to treat us. I've got a plan.
Ndakutiya titakoenda kuzofuzo tengera. Hata unasema namba za. Alright, tutakwenda kuwekere. Ashana kushusha. Ndosole na ndoro no ni papo na tios. Ndakuda kukuya kwa. Atoa kazi yako unokana weka. Veza izvi anoizi bose panetaura kuti zvingana waziva kunuka kwenda ivi kwakadi handisika zvaine chimuziva changu dzidziso mabaro zvinombobezwa sei zvinombofamba sei papa handisika ozi dati tichanga mutotisoka mari muhomwezi zvaamudzukuru wangu don't post it. Okay. Madzibaba vangeri vanokuparidzira urambo mugwaye zvese kutositedzera masekuru ndoda kuti mungosera mugobatsira kune kwadamboganyira mungosanyira sambana atiyani Wench kutora. Right, good. Amuna ndo ndwa kuboza nzira zeunokwanisa nda kuzinyazoziva kuti ubande kupi. Ayo sija yabona. Alright. Nobody says so. Nobody so. Right. Nobody so. Right. Namba kusho kuro. Right. Kubure kurait rera kadai. Odomira stanza. Yeah. Ukarata. Yeah. So. Yeah, we have to push it. Thank you for all. Yes, it's a saka ndikoku saka kunokukurisei manje zvezvinyatofamba kwedu kumusha kumudhara ngoma samatonatatoya kunoku atitombobatana kana atiuzamongweitawo chakati zvacho zvinenge zvimwendono ukuku nhamo tatangototangoro kunoku zvikaitese zvingatifambiri tazivawo mabasa emaoko kumusha taimaitawo mabasa emaoko taingokwanirawo nemari icho aya apa unokweko wakasimani kalaife kunokanika zvaiti mani uzakwanofamba nomurumposo aotara zvemabhei but amuda kutadzokuitawo yezvida ndini zvangu ndingoimbawo ndiri panapa basa zvakufambisa basa. That's wonderful. Handiti. Bosi maliriki anga uchirova kani. Ndandototsvaga manje yaya. Manje? Maliriki. Masongs anga uchirova alright. Music yacho anga uchitoimba iyoyo. Zvimbo zvanga ichiimba. Anga uchitoimba izvozvo. Okay, muri kuzvitsvaga? Ndototsvaga munhu anotorekodha mustudio mangu izvo. Munoimbirwa macho kana uchinzwa vanhu vachiimba paipa handiti kani. Kwavanorekodhera kwacho. Ndokunonzi kustudio. Ndokunonzi kustudio ikoko. Okay. By the way, zita rako unonzani? Unonzi Slim. Zvakanaka fani. You have the chance yekupinda mustudio. Indobva watoita breakthrough yako izvozvi right now. Alright. Pakanaka asi munongondibata tinoenda. Haisi problem. Ko madzibaba vari kupikwa? Madzibaba vafuda pane kwavaenda vatavatambosvika kuchechi 2 minutes. Ozi ndakasiya kandapa order dzangu dzenhasi ngendisini rangu. Ndi mudhara wewardrobe. Iripo hapo.
This is nice stuff, you know. You always do a perfect job. Wait, instead of what you oh, he didn't introduce the oh, oh, but the super rite man, you know, see, I super rite. But I zero reject, but it's an doctor of industry, as you know, so good man. So, but even I was thinking, no one on the slim S, slim shoe P, about the beginning of the slim S. Slim S, alright, slim S, indeed. Good face to what's up with a song, the sinner picture, yes. I'm going to sort out. I'm going to sort out my own. I'm going to sort out. But that's the kind of music I think Amazon. I need as a producer, I want to say, I'm an uncle. Now, the name of who's a studio, and the studio. Saka andukona ka bakanzi Ghetto Rambo records andizika saka iwo kangosvika achiteka wangobvunza kuti ba Ghetto Rambo ndepapi iko ku area kwandataura andidika unomba watongorakidzwa andidika unomba watongosvika ende Ghetto Rambo is a well known studio andidika andidika andozva zvinoda chero wakanoka munza wamunhu anonzi Ecodem wewe andidika ndisi tiri kumuproducera you come to Ghetto Rambo. Dini Charles. Modiwa moyo wangu wakamera pauri ndoita sei usipo fungwa zangu tafunga kwa huri unoziva modiwa chezo zangu modiwa alright again standing for the passive ukagonzwa ai oziva zvatotanga tinenge tatovapa hasha ive tapinda panyanga mafanza chingo promoter atonifonera ati arikutosvika atori murodi saka uda kuti ubva watomurakidza kuti you are the best andidika kuitira kuti mangwana zvinhu zvedu zvive zvakaita sei zvakarongeka andidika kusvika zvake maimai come in. Mr. Promote. Yeah, man. Murizei. Levels. Andidika. Murizei. Bana asema works. Soft. Andidika. Asema running. Bana. Amene muzigona sei. Murizei industry. Bobo amene muzigona sei. Ndiyo yomfano. Andidika. Sizwa mungoona tungorwa ma works tenti ngori medu muno mu studio andidika. Ndiyo yomfano. Aiwa ndizozo chaiso. Andidika. Saka panapa ndina Ecodem. Andidika. He's one of our artists. Avanenge kuperforma mangwana. Andidika. Saka tinaye panapa you say Mr. Promote so apo what say my left you say apa kusuku ndotanga kuona izvezvi tinosimbokuona because kubei ndo kwatinotambira kubei ndo kwatinotandavira asi afese nyaya itori nyowani kwandiri pesa yangu inyowani sure ngautokuona ina yasotarisa sure toku pesa yangu inyowani tori nditori chichoni chemunukari I've been staying here in Kariba since I was born. Sakataura Tenzoro. Alright.
ekutimu makuberi ekutimu makusiri udzibuti ageto rambo kwakuberi already ageto rambo kwakuberi ukavunzwa ai oziva zvatotanga tinenge tatova pahasha iwe tapinda panyanga mafadha tingozhamba ekutimu kwakuberi already yes father esacha alo inzwa inini esakoni first Gregory wamusheni edzidza vengooma asidze one beam isama earphone achimbofila choni esacha alo inzwa inini esakoni first Gregory wamusheni edzidza vengooma asidze one beam isama earphone achimbofila choni pageto rambu atakasemudzamuridza panenge zita rangu eko kwave nemaundira atichatangi kaiswa tichadzoreka andadziya muviri panenge dadiswa hita saka 2015 andiri pahasha achamisa ekutimu ndiyandi hapana mareti wese ese ketengogarira asaka 2015 andiri pahasha kunge duro nezvidhakwa nderegodiwa sekachiriro andiene nderegodiwa nemarasta kunge chamba nderegodiwa kunge jose mona joni nderegodiwa kunge duro nezvi made things starting over there so akari mafaya aiwa chii chinoda kufungwa is this an examination aiwa chii chinoda kufungwa ora kana kuti ora ndipe phone number dzako ora ndozokufonera 0775 523 stand yani zviya norms iribo saka ndinokufonera iribo ukamangozwa kuti mufanira kuti ari kungorova handiti but pane nyaya yanga ndida kumbokuudzai about this rhythm ratikagadzira rinonzi Kariba Massive Rhythm handika harina ngorwa nemacaribbean artist chete but rakarwawo nevamwe vari kuHarare and the likes handitika saka isusu toda kuti imi mugozoti gadzirira alaunch kuti patinoda kubuditsa rhythm kairi zvarakidza mutsindo about Ghetto Rambo yakuda inzo hainetse zvachada isu zvokuti Kariba Rhythm kai I think tikaitira mulake mahouseboat zvinoita I think that's a good idea kuti mulake ndo I think munenge muri right zvokuti vanhu vazhinji vanouyachi vazonochi that launch iyoyo napozi toda kurakidza zvine musandu this year as Ghetto Rambo izvozvo because 2015 fana kwakaipa handitika kufilisa irhythm racho handitika yes for Rebel Secrets Joga Mason upon the microphone is got to be ekutimu again wakandirwa tisamu moyo iwe wetamari paipa wakandisiya titi handina mari wakuswedera pedyo nekuti ndava nembiri pamoyo wangu wakatotama pauri wakandirwa tisamu moyo iwe wetamari paipa wakandisiya titi handina mari wakuswedera pedyo nekuti ndava nembiri pamoyo wangu wakatotama pauri nemoyo wangu wese ini ndaikuda azvese zvawaida tama ndaikupa anziyo dzerudo ndichikuimbira enye wakandirwadzisa andaifunga kuti kuda zvimuri kutamba apayo tindiudza kuti hauchandida pawhatsapp wakabva wandibloka hauna kana mari ekotemunundi wakandirwadzisa mumwoyo iwe wetamari paebva wakandisinya utiti handina mari wakuswedera pedyo nekuti ndava nemberi pamwoyo wangu wakatotama pauri ekutimu makuberi Mr. Promote tinovimba nemi kuti imimi kana muripo so zvinhu zvedu zvinoita sei zvinotofaya isusu tiripawo kubatsirai handitika zvinofamba imi musatyawo kuti isusu pamaworks tenyu kogadzirisa imimi ndava makashinga ndimana kuti timbaonawo kutoti tine mapromoti akadaiso ndimukwanisa kungotionawo vatichatoita se tendeso pane rimwe level mudhara ngoketiwo makwikwi saka tingokumbira rubatsiro rwenyu mudhara kuti musazotisiye mudhara chimbotinyatsoti saisei vaiziya mudhara kuti zvinhu zvinyatsofamba mudhara tatopinda so tichabuda mawetso adokumberi but isimbi haripo kanandivhara namba muno atombosakuona ndionikana zvichezo chaizvo mazuva hatidi zvinhu zvokuvhariwa haya vayapinda basa hello baby baby zviri sei chiko niwo ndisiri mwezi
Ndaida nzona number zondipa ndidzo. Izo ndo number dzangu. Yeah. Unongosave what streamers. Iri bond chakufonera. Wala chini. Hapa ndapinda. Zvezvo. Come in. My fireworks. I don't go guy to go mfano wangu chashikari. Murize unda. Murize mano. Kuchikora kwa. Nakona kuchika muno. Andidika. Baza kurupo. Andidika. Anaitongoita zero kumfano va museo can't get unazomvira uzombo. Ngulinye ofuka wanga wazonguti po ofu nasi. Okay. Sando kona zonguti una kule ndiperekedze unonda ko address. Andidika. Sa kule semnani ngomanya manyoni zvinhu zvakawanda ndinoita se. Andizvo zvasiya panza. Yeah, as you can see, ndo macho munonzi mustudio. Ndo macho matinoita marecordings acho. Saka iwewo panapa inini nhasi tine artist anonzi Ecodem. Ndiye Ecodem wacho. And this is our promoter. Andidika vanota kuti basa redu riite sei rigosumukira. Andidika. Saka sizvo zvawauya Aiwa, pakungwa vanguti ndakuenda. Tinounobvunza kuti Not exercise kana kuti. Exercise kupi. Sasha imbizi zichamwazi chikiso yaone. Sure. Hapana yeto fare. Crazy. Yeto fare choto now. Aona kutaranyana ichonzo kuzambomira se. Sasa ndivura kama shaba matunya wangu. Hamzaya haumane. Kuno karibu mzee. Safari man. Ando konoona mukadzi. Tarwa safari. Safari mukadzi. I'll drive you, I'll take you there. I'll take you there. Ndakuzonyesa kufamba zvakanaka.
Ribongo kusuwa chetu. Aibva hapo ndichazvazokuona kakuteni kwenyu tingopedzisa kamadhiri aya. Kabuza zviitika utaure pafoni. Unokwanisa kutaura pafoni uchitaura zvisiri izvozvo. Handiti? Alright, andoona maybe mangwana kana kusura mangwana. Ndifana ndisvika kuteni kwenyu. Alright, iripo. Kawani. Mzaya. Ngatidzike tinoona lega. Tione ke wapwa. Unotamira nguva waiziva utaimira kuti zvezvambomira sei ndo zvakuri kuno saka zvinova ripo zvozokuti undiona izvembowidzo but munoita mutinotambira mbana unorohwa negarwe okurohwa negaro noyakuti kachu but ano wada zvitazoti vamwe vanotoraura vachitorarama zvitoripo nemvura yacho inyatsotonhorera zvokuti wasatomunyika nzvimbo neyakomborerwa kuti ndaatorasikirwa pandaigara kuti Damaya mwenyewe wote maisha tunaifona basi. Sasa hivi kitu kwa sasa kana chukua chukucha. Saka bibi katika ule muda wako. Wangaita wale katika kuna mneza
Savisa kungodozo muntu umisira iwe uchiziya zvokuti unofunga kudhara uka. Saka ndingubvumira kawana unoti zvinozomakise. Chiko daturi unobva zori kutanga utombo aiwa saka ndinobva natongokubvumira kuti unobva watofungira kuti maybe pamwe ureo something. Auranda isoito unomborambirira ukawozobvumawo. Oh, sawa toita seka weekend. Weekend. Ungofunga kuti ende kuti. Ndombochisa mari ka. Pane kunonzi mupanpay andinokuziya. Ntongonzo. Tongomuja mari ka. Imukulezi yangu so ayo. Facebook. Saka totombo dai kwa weekend. Ndinoya chikutora. Tela kurukisa. Askana ndi master Nikis. Ngarudo venyu ufamba tena. Zvekutopfaya zvakadaro. Nemazirudo. Mari here. Aiwa. Ndikuchengeta usikuona ndatosimbirira daiso mazuva ano. Ndotozvona kuti kana iyo skin chaiyo tochinja. Master Nick vane yese. Asikana nanga zvenyu mune lucky. Yeah. Kameno zvenyu kaimimi zvana Slim Esa. Na Slim Esa. Varupina neipi kwa Slim Esa? Ndizvo vari kutraya. Kuti ngati. But havangasvike pana Master Nick. Aiwa handu kutozvona kamusibona ivhenyo kuti hey iso ngasana na utomboruka chaiko. Ndozvatinoita izvozvo tikumhanya nemarori mahombe.
utibate bato nokuvara iwe siya aiwe terera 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 mani tatitelekera unofa iwe siya ukaitatelekera unofa iwe siya chenjera moka uliombe iwe siya chenjera moka uliombe iwe siya aiwe terera terera Neswe kuno ayaya neswe kuno neswe kuno ayaya neswe kuno ayale ayaya neswe kuno ayale ayaya neswe kuno ukaenda musango chino pima baiwane ukaenda musango chino pima baiwane ukaenda musango chino pima baiwane fumbo ukaenda musango kunovhima chenjera baiwa nepfumo ayere yaona kudzokera kwadzadi yotimbo pakaipa mene